Saka muchaona kuti hard drive hauioni kana uchishandisa foni. Unogona kutofunga kuti haipo nekuti iwo unointeracta nesoftware. Saka chigaro chechidiso chako chiri paconscious mind yatingangofananidza nesoftware, uye zvakare nehard drive inonzi subconscious mind. Tiri chose. Saka paunotenga foni yako iyi inouya isina zvinhu muhard drive, handiti? Ndiyo unotanga kudownload, ndiyo unotanga kufeeda music, ndiyo unotanga kuisa maprogramu akasiyana siyana. Saka ndo zvatinoitawo patinouya panyika. Tinouya tisina zvinhu zvakadini zvatinazvo. Kana foni iyi ichinge yapindwa nemavhairasi, handi vanoti inofanira kurisetwa. Vari kuti toda kuklina zvose igodzokera payaiva musi wawakaitenga. Kuronzi kudii ikoko? Kurutsisa, handiti? Urege wakuirutsisa foni iyi. Tiri tose. Ndoda kuti tiverenge mubhaibheri kuna zvirevo chapter 23. Anotiverengera ndiani? Zvirevo 23 pavhesi ya7. Nokuti sezvaanofunga mumwoyo make ndozvaakaita. Unoti kwauri, chidya, chimwa, asi mwoyo wake haune hanya newe. Otenda. Zvanzi, as a man thinketh, where in his heart, so is he. Hazvina kunzi as a man thinketh in his mind, but where in his heart. Saka bhaibheri parinotaura pamusoro pemwoyo kana kuti the heart, riri kutaura pamusoro pe the subconscious mind. Pamunoti amen haleluya, hamusi kutaura zvichibva mumwoyo, zvinobva muconscious mind, mupfungwa. But panapa ponzi, as a man thinketh way in his heart, muhard drive yako ndo zvauri. Tichose. Saka muchaona kuti vana handi vanomboimba vachiti be careful little eyes what you what? Be careful little ears what you what? Nemhaka yei zvinobva zvadownloadwa zvopinda mumwoyo. Handi ma-ears awa tine masensi mangani? 5. Tine sensi yekuona, handiti? Nekunzwa. Zvese zvinoshandiswa nema-avenues epfungwa. Saka ukaramba uchiona chimwe chinhu wochidzokorora nakudzokorora uchiona, chinoguma chadownloadwa chopinda mumwoyo kana musubconscious mind. Ende zvonzi panapa sekufunga kwaunoita musubconscious mind yako ndo zvauri, ndo munhu wacho. Proverbs chapter 4 verse 23 inoti kudii?
Proverbs chapter 4 verse 23. Chengeta mwoyo wako kupfuura zvose zvinofanira kurindwa, nokuti mukati mawo ndimo mune zvitubu zvoupenyu. Noted. Zvanzi, above all else, guard your what? Your heart. Your subconscious mind. Vamwe vedu tinogadha dzimba dzedu, that's why tichiisa majurahoro handiti. Togogadha zvinhu zvakasiyana siyana, asi bhaibheri riri kuti chakanyanya kukosha kuti chirindwe chii? Moyo wako, nemhaka yekuti ndo panobva zvitubu zvoupenyu. Saka na ukaramba uchingoona pornography inodownloadwa yopinda moyo. Kana ruoko rwako rukaramba ruchingoba nakuba zvinodownloadwa zvopinda mumoyo. Kana uchingoteerera imwe music uchidzokorora nakudzokorora zvinodownloadwa zvopinda pai? Mumoyo. Ponzi pano apa madii maisa majurawo ekugadha moyo, nekuti ndo panobva zvitubu zvei? Zvoupenyu. Ko David unoti kudii? Pana mapisarema 119 pavhesi ya 11. Zvanzi, ndakaviga shoko renyu musubconscious mind yangu kuti ndisakutadzirai. Saka David ari kuti sevatendi tinofanira kudownloada shoko raMwari kuti rive iro rinogara mumoyo yedu, kuti tigofunga saMwari. Nemhaka yekuti vhesi yati, as a man thinketh where? In his heart, so is he. Saka patinonamata paya tiri kuuploada zvikumbiro zvedu tichizviisa kudenga, but hazvisi enough. Tinofanirawo kudownloada shoko raMwari ripinde mumoyo yedu. Saka kana wanga wakambodownloada pornography ikazara mumoyo mako, wakambodownloada zvakaipa, pamwe music isina kunaka yava kuita kuti ufunge zvisina maturo, kuti ugorutsiswa kubva kwairi, unofanira kuramba uchidownloada shoko raMwari, uchidownloada shoko raMwari, kuitira kuti pfungwa dzako dzigova reset. Kana foni yaita mavhairasi, hati munoenda naye kune vanhu vanzinoidi kuflasha. Pane zviri mupfungwa mumoyo zvinoda kuflashiwa, but ndiwo wakazvidownloada zvikapinda, kobva zvanogara pai? Mumoyo. Saka David ari kuti ini ndicharamba ndichidownloada shoko raMwari, ndichiri downloada kudzamara zviya zvose zvaflashiwa, ndosara pandakatangira. Maizviziva here kuti great controversy, battlefield yacho iri moyo. Paunodecide whatever you decide, uri kuvhota, unodero uchivhotera Satani kana kuvhoterani? Mwari. Saka hondo iyi great controversy haisi kunze uko, iri mumoyo, chiri kurwirwa moyo wako. Ende Mwari vari kuti ini chandoda kuti ukoshese ndiye kugadha moyo uyu, kusauexposa kunhu zvakadini? Zvakaipa. Maiziva kuti paunobhabhatidzwa paya hazvishanduri pfungwa, nemhaka yekuti Mwari vakangoda kubata pfungwa, vava kutobata chidiso chako.
havana simba pamusoro pekufunga kwako. Saka ndiwo unofanira kutopinda papurogiramu yekuzvirutsisa zvawakambodini, nokuti Mwari havasiwo vakazviisa mumwoyo mako, wakazviisa by your choice. Ende ndiwo woga unofanira kuzvidini, kuzvibvisa zvoflashiwa zvobuda. Mukaenda kuna vaRoma 2:12 pavhesi ya2 inoti kudii? Do not be conformed to the thinking patterns of the world, but be ye transformed by the renewing of your what? Hearts. Zvanzi pano apa, hatifaniri kufunga sekufunga kwenyika, but tinofanira kushandurwa nekushanduka kwepfungwa dzedu. Vanhu vavati vamuchechi, but pfungwa dzadini zachinja. Saka unodero wakabuda muBhabhironi ukauya muchechi, but pane process yekuti Bhabhironi rinofanira kubuda mauri. Vana vaIsraeri vavabuda muEgypt, but Egypt yaiva pai? Mupfungwa. Ende vakabhabhatidzwa paRed Sea, but pfungwa hadzina kudii? Hadzina kubhabhatidzwa. Nemhaka yekuti Mwari havana simba pamusoro peyo will. Saka vakapuwa 40 years dzekuti Mwari azame kuvabetsera kuti varutse pfungwa dzavo. Voda kunopinda payo kanzi mapota kwenguva yakadini, yakareba. Toda kuti muchipinda kubva patumwa vasori maspai vakadzoka neripoti yekuti kudii? Kune magiants uko, mawalls acho akadii? Akakura. Advice yobva vati ngatidzokere kupi? KuEgypt, nekuti ndokwa kune pfungwa. Saka kune vazhinji vakabuda muBhabhironi, but Bhabhironi haisati yabuda mavari, haisati yaflashwa. Toda kupinda papurogiramu yemunamato izvozvi. Muimbisi wedu vachatiimbisira rwiyo. Tine vatana vari muno, Pastor Chitura, tina zvakare pastor vedu assistant publishing director Pastor Nyakonda. Toda kuti vatinamatire kuti Mwari vatibetsere tipinde papurogiramu yedetox. Ende Mwari hagoni kukudetoxa pfungwa nemhaka yekuti akakusika wakafanana naye, une self control. Kana wakachiisa mupfungwa dzako, asi Mwari wokublema, ndiwo unofanira kuchibvisa, nokuti akachibvisa zvinoreva kuti ava kukumanikidza. Tichaimbisirwa rwiyo. Pastor Nyakonda vachafamba vachiuya kuno mberi.